Shukuru mangwanani ano regai kupasenga njanyamari sana Jesu. Amen. Regai ndipe rukudzo kutungamiriri wese our pastor in charge pagosari pakati pedu nevaleader vese vatungamiriri idzwai kugamuchirwa sana Jesu. Amen. Mwari ndimari wakanaka vatitendera kuti tive nenguva yekunzwa kutaura kwavo mangwanani ano. Ndovuga shoko redu raverengwa regai nditaure zvishoma pamusoro penyaya yabatwa. Jesu unotevera vadzidzi vake vanofamba vari mubhoti, asi ivo pavanomuona nokuti vanga vane dambudziko, mhepo yaivhuvhuta ichirwa nechikepe chavanga vari, so vari in trouble. Jesu ndokutanga kuuya kwavari, asi havana kutanga vafara nekuuya kwakaita Jesu, asi kuti Jesu wakaita sekunge ari kuwedzera matambudziko avo nekuda kwekuti vane challenge yewave, vane challenge yestorm. Jesu paari kuuya ivo vanoti chipoko kana kuti ghost inodzangaradziwa, which means Jesu wakaita sekunge ari kuwedzera matambudziko avo. Nhau yabva pakuti Jesu uyo wakambouya kwavari vasati vava vadzidzi, musi wakasarudzwa ana Peter. Jesu wakakumbira bhoti ndokupinda mubhoti raPeter akaparidza kuvanhu. So vanhu ava by experience vanoziva kuti Jesu kana achida kufamba pamvura haana bhoti, anowanzokumbira mabhoti evanhu. So this time pavari kuona achifamba pamvura chinhu chitsva kwavari, so ndobva vava nepfungwa yekuti haasiriye chipoko, kureva kuti vanga vaine knowledge yezvokwadi nokuti vakatombokumbira bhoti raPeter, but chokwadi chavo chaida kuupgrade kana kuti kuimprove. Ndinganopemenzaniso hadi color TV haina kupandukira black and white, hakusi kupandukirana, hakusi kumukirana. Yakangouya kuzozivisa vanhu kuti aiwa paipai tainudza t-shirt ndeyeblack ndeyered. So kuimprove kana kuti kuupgrade hakusi kupanduka. Munhu muna Mwari anofanirwa kukura, nyange ari mukuru asi anofanirwa kukura muna Mwari. We need to grow in the word. Why? Nokuti Mwari vane zvimwe zvinhu zvavanogona kuda kuita nhasi zvinogona kurwiswa nechechi yakatenda Mwari iye, nokuti yakamuziva but iri kuramba kutadza kuramba ichimuziva. It's good to have experience, but muna Mwari the best is to have revelation. Nekuti vanhu vaimuziva kuti unokumbira bhoti kana akuda kufamba pamvura kana akaita basa pamvura. So experience yavo neknowledge yavo iri right, but yanga isina kuupgradwa pakumuziva kuti nyange akambokumbira bhoti ane ability yekuti bhoti risipo unogona kufamba. So kakusaziva ikapo, kakuleta information inenge iyoyo kakaita kuti vakupe zita rekunge kutuka. How can you call yourself a ghost? Pavari kumuti chipoko kana kuti dzangaradzimu harisi izwi rekufara, izwi rekurwadziwa kuti pari kutouya rimwe dambudziko. So pane kumwe kuita kwaMwari kwakuti munhu akasaziva kuita kwaMwari kwemhando iyoyo anotoona sekunge idambudziko. Help! Mwari achida kukubatsira kana usati wakura pakuziva Mwari anotoita sekunge anoda kukurwisa, iye achida kukurwira. Jacob neimwe nguva akasangana nemutumwa akarwa nemutumwa, but Bible inoti mangwanani zuva robuda akabata mutumwa akati handikusiyei kusvika pandiropafadza. Zvino kana uchiziva kuti ndinoropafadza, fight yange iyi zvoreva kuti during the night usiku unorepresenta lack of knowledge. Itime yekuti ari kurwa nezvinokomborera, but haana chizaruko, haana chiedza chakuziva kuti I'm fighting my own help. So Mwari ane tsika yekuti kana achiuya muupenyu hwako kuzokubatsira anoita sekunge iproblem. Kana usati wakura kumuziva idambudziko. Saka uchiona dzimwe nguva zvinonzi ngatitei
pachechi unotoona iri problem. But kuchechi kwacho wakatouya ende Mwari unomuda. Zvinoita kuti wegere kuita zvinonzi ngatiitei zvakati. Unotoona sekunge chechi iri kutokubvisa. Nokuti munhu ukaziva unofanirwa kufara. Dai vakaziva kuti ari kuuya ndiye solution, vaifanirwa kufara. Mubhonzi vanga musisina mufaro nekuda kwokuti Jesu ari kuuya asi kuti havanyatsomuziva. Ndiri kuchikoro ndaiyenga tichairova nekuda kwokuti ndasikaziva kuti kunyanyoroverwa iyi. Ndaingonzwa ngekumapa ngekunetswa nyamba moiona ticha ndokuti be serious. Ramangwana rako riite zvakanaka, funda upase. So airova manje andikamuziva kuti anondida. Ndaitofanira ticha asiri kurova. Ndione chimboti chamajara akasanewo hambo kurova kana chiro zvaita. Bandakazodiscover ndakura nawo. Ndanga ndakudenga kuti asikaenda kamborova. Nokuti dai upenyu hwangu hwakaita zvakanaka. Unonemba kurova. Ticha vakamaka izvi zvakura ndiye asina kundirova. Why? Because asiri kurova. Ari kunyanya kurova. Nokuti ari kuti ina ndikurove asi future ichakugadzirisa. Ramangwana rako richakusota. So kana wakura manje uri dofu, mudzimai wako vana vako unovarovesa nena munohwa mawanda. Pandaifanirwa kunohwa ndiri 1 ndikunese vafanirwa kumbohwa. Nekuda kwekuti ndakashayiwa zivo kuti kurohwa kwakandinakira kuti ramangwana ririitire zvakanaka. So vadzidzi pavari kuona Jesu achiuya havasi kufara. Ufunge dai vane ruzivo vaifara, but nokuti havazive vakatochema. Kurati dzimwe nguva chekuchemedza vanhu haisi problem, kusaziva. Jacob akagobatwa maoko, mwana wake anga asina kufa. Vakoma vakatora bhachi raJosefu vakanyika kuropa rembudzi vakanoripresenta pamberi paJacob. Jacob akachema chiti mwana wangu wafa. Akatobatwa maoko iri nhamo yembudzi kwete munhu. Vakomana vaitoziva kuti chafa apa imbudzi kwete munhu. But munhu akabatwa maoko nhamo yembudzi. Iye ari upenyu mukomana toenda kuIjipiti. Dream yangu yakatofulfilled, but vakakomba kuva kuchena. Nekuda kwekuti paakangopiwa bhachi neropa, haakakuita research iri bvipa kuti ropa nderani. Akangoti nderaJosefu asina kutombozvitsvaka. Hamari ndaitaura chinhu ichi. Unoziva kuti fevha yaMwari muupenyu hwomumwe nomumwe yakatouya. Paunotochema kuti Mwari ndiitire zvakati, Mwari mukuziva kwavo dambudziko rako iri harisi surprise kwavari. Vane zvavakatorongedza inline kuti ushambe nazvo. Saka zvimwe zvacho kwauri ndochipokoma zvichatike nazvo unototiza. So Jesu akutera hama dzake dzisabho, but haasi kukamuchirika. Vakatotanga kuchema vakatidzana dzimu chipoko. Ari kuuya kuzovabatsira, ivo vari kuchema unofanirwa kubatsirwa. Kazhinji munhu achichema kuti Mwari ndibatsirei, gamba Mwari wacho vakatounza zvinomubatsira, but ari kuzvitiza kana kuzvirwisa kana kuzviramba. Mukadzi weZarepati atumirwa muprofita Elisha naMwari. Muprofita paanouya omuti bika ndidye. Mukadzi anoti naMwari chaiye kumba masafulawa shoma naMwari chaiye. Elisha atumwa naMwari chaiye. Uye anotoramba wachitotiwo futi naMwari chaiye. Nekuda kwekuti kana kumba kune zvishoma, meti dzake ndedzekuti kana zviri zvishoma hatichakagezi. Meti dzedenga dzinokuti kana zviri zvishoma bhidhi yagezi. Saka uyo anotoda kudyirwa kuti kukomorerwa. Saka anosvika pakutoti naMwari chaiye kumba kune zvishoma. Yetu waakurambira kudaro atoriwo futi naMwari chaiye. So meti ndakafara ndikadzisa chinhu ichi. Vakatiitisa meti vakagona kuti dzinoitwa neEnglish. Dai dzinoitwa neShona Illinois.
Imagine nokuti vanoti minus naminus anotipa plus. Iri shona zvonzi zvabviswa zvapo kuti zvabva. So nezienenge kuti mukadzi uyu ane zvishoma panofanirwa kuuya munhu kuzodya kuzvitapudza futi zvonzi kana zvadyiwa zvichitanga kuwanda. Dana maina zvega vega zvagara zviri zvishoma pouya muprofita yozotapudza futi kwapanzi asi zvichawanda. Solution yedenga sometimes tiri kurwa nayo. Mwari unounza mhinduro muupenyu hwevanhu but we are busy fighting. Tiri kutotiza nekuda kwekuti ukazvitarisa vanhu vaifanirwa kufara kuti nyama pane mutire mhepo but hune tenzi vari kuuya. Saka vakapenyana vakati kana tanga tineimwe nhamo yawedzera tarisaidzana dziri kuuya kuno vari kubishonitsana naro. Jesu ndobva atanga musatya ndiye by experience vanoziva achikumbira bhoti today ari kuuya achifamba pamvura. Saka paanoti ndini musatya Peter ane imwe character so challenging. Anoti Ishe kana muri nditenderei nduri anotokuda mubhuti macho haasati azviita zvokufamba pamvura izvo ndiye akamuridzi webhoti iro but musumi anoti Ishe kana murimi ndakamubhuyawo iko. Asi munhu wese ari mubhoti akati tidanei yekunamata Mwari hatifanani tiri mubhoti hwedu. Vamwe vanotoida minono yaMwari vamwe they are comfortable kugara mubhoti rake. Haadi kuriska hadisina basa kana tenzi vachiona mwana tiri mubhoti. But Peter anoti ndaakamba kuexperience zviri kuitwa natenzi wangu nokuti kana ndiri maari yangu mandiri become one. Saka Ishe handifanani nevamwe avari pakati nenharo kuti haasi chipongo kuzodii kana murimi ndaakamba kupafamba. Jesu ndobva ati uya haana kuti uyai uya anodhira neanoda. Ukasada mari havamanikidzi vanoshanda neanoda. So Peter ndiye ari kuda. Ndinoziva kuti vamwe vacho vakasara vachipenya kuti vamwe vanenge vanoudayisa akakuenda kupi tese tiri maapostles no indaakaita outstanding tese tiri vanhu vamwari indaiye akakuita zvake akatokuda mbuti macho. So Peter unaisa gumbo panze kutosisa kuti umire utanga kufamba chete kuna Jesu. Paari kufamba pane zvinoitika mubhoti nokuti izwa pazvinokufambira usakuti kuti vanhu vanosara mubhoti vaikokwenyera kuti anotonyura manje mira uone kune vanhu vakatotarisira kunyura kwake. Ina ndisona picha yavanhu mubhoti varikumbera kwako kuti famba Peter varikoti munhu anongorisa zvisina basa unosiya muri zikama kunamata unosiya muri chichanoita muno but anoda kuexperience imwe level mukunamata Mwari. Tsvana vachifamba chienda kuna Jesu baba unoti ndobva aona mhepo ndokutanga kunyura. Ari muprocess yekunyura unoshedzera mazwi ari different neaakashedzera achikuda mubhoti. Achikuda mubhoti ane statement of doubt yekuti kana murimi furati handinanoshuwa futi kana murimi asi statement yekutenda nerekutesta kana murimi furati handinashuwa kuti ndimene but kana murimi ngotawainuye. So anofamba aine doubt sei afamba iye aine doubt because Bible rangunoti if you believe ndopa receive. But Peter understands a miracle but ane statement yekuti kana murimi is not sure. Zvoya kuti Jesu paakataura izvi rekuti uya kama Peter paari kufamba chiri kukonzera kuti aregere kunyura iye ari ane doubting statement izvi rawaridzwa naJesu pamvura rekuti uya ndora ari kufamba navo
Munhu ararame chingwa bedzi asine shoko rinobva kuna Baba. Chikusustain Peter is the word. Arikufamba panotika. No wonder akusvika pana Jesu akanyura. Sei arikunyura ukanzikana kana wasvika pawashedzwa zvapera. Kana washedzwa kunzikana uya ukasvika pana akushedza, you are no longer coming here. Saka izwi nekuti kama asisi. So munhu akashaiwa shoko raMwari zuva nezuva idzva unoparara. Munhu akaramba chingwa bedzi asine shoko rinobuda kwete rakabuda rinobuda chikuchwa chati the word that proceeds kunati kuramba richibuda. Which means kune shoko ranezuro risingashande pachallenge nanhasi. You need the bread not today to satisfy the hunger of today. Saka Peter paanzi come arikufamba paword rinoti come. But kana wasvika pawanzi come, you are no longer coming. The word expires. Whenever to meet out anywhere, he has no words. I'm not from the show. Ask them to the show. So now, so he began to sing. No matter what actions there, statement is different. Yabena yet can move, but can now do I think that I'm so to be shape. I was going to be shape. I was going to show you. But I can't put the show. I don't think the money was there. I don't want to issue not of me. Shakanaka yayi nakunyura ari kure akanyura ari pari. So many people life now inzikira baturi pari. Usayepewe chimiti lokanti kuri naye ari petoni. But uchaona kuti pari ura pana Jesu. Zviri kubatsira kuti miracle isimbiswe pamuti. Nokuti Jesu paanozvamba kune vanogona kufunga ndinoona pakune ice pakona freezer pakwakanyemisa naanofamba mumvura. Saka Peter akanyura arikusimbisa miracle yaJesu kuti shuwa panotoyuza Peter kunyura kwake zviri kutodiwa naJesu kuti zviitike. Nokuti akasanyura kune vanozochinja naye kuti aiwa paiza pamani unoita chando kunzo. Saka Peter kunyura vaziva kuti panotobudutsa. So Jesu ndomubvabata nekumaoko akamusimudza akatsika paanyura napo. Jesu akamati wazviona nemanye munhu wabva mutamara musakuti akati pawo nyama wanyura ndinokusimudza ruoko kwete kutamura uchafamba futi. Wambonyura pa uchafamba futi. Zvino kana wakufamba chiziva manje. Chakanakira Peter anakumbira vari mubhodzi ropa. Akakumbira munhu akatsika chinonyudza. Jesu paakatsika pamvura, Peter anyura ari pamvura, akukumbira help munhu ari pamvura, iye achinyura mumvura. But ane yaJesu anoratidza kuti Mwari wedu anogona kusvika paproblem achimuisa futi problem. Anotouya kusvika padambudziko obva amuisawo futi dambudziko racho. Haasi kutsvaka help neshasha dziri mubhodzi. Arikukumbira munhu ari paproblem akatsika dambudziko. Ishe ndibatsirei, Lord help me. Jesu ndomubva amusimudza neruoko akatsika zvakare pamvura. Vakatanga kufamba pamwe chete vaina Jesu. Zvoda kuti kune nyaya kana taanzora mubhodzi. Nokuti timwe rasara mubhodzi. Jesu anokuvavenga vasara. Unoziva kuti unogona kutoshayiwa nenyanya uina Mwari. Kwete kuti Mwari haakushandi. Ari kushanda nemulevel yekutenda kwako. Ana Jesu naPeter anamupfurira bhoti. Taitimu rakadhakwa era ndimamunyana achaita vanoteerera bhoti ravo. Vakatofamba vachienda mubhoti. Varikudzokera mubhoti rine vanhu vasingadi mamiracles. Asi Jesu achigona kuita mamiracles. Ichokwadi kuti hatiteerere minana. Asi Bible rinoti signs and wonders will follow you. Tinoteererwa neminana. Zvava kutoshayiwawo kwayo isaini. Nokuti tinoda kuchiteera zvisirizvo.
Nozoma nikaisa chini shimani la kosi. Unaita atende. Alotitenda. Sawa unafuta asititenda ya problem futi. So wanapinda mboti wakajuika langu. Wakatanga mshamba. Bali mboti. So timu ni mboti na experience wanapita. Asiwanotenda. Ufike pale kama nitamani. Kuna mtoshaji kwa kuna matamani. Kuchiwani kwa kuna mtu na matamani. Tunaextend kuna pesa hata asiwa tisi na matamani. Sisi kwa nini sikaitiki? Jamani sikaitiki tena. Tenda ile kuita kuziwa kwa nini information invalid ukijibana usibona ina for 6 years old and inside don't let them look at them like success in life jibu kwa mimi angali bombe asaka na matamani wa mchinji lesa look at them wao wao njikona ni business akabatabasa abadai so ananisho asaka na kwa mwana na matamani asusu na mashikaita by experience wana business. So already the information ya masota. Sasa usiona umepata unatukulia watu wanabata usati kwa kutemba kutuna matamusu zamu. Experience ya tina kwa shule za kiufa. Hakuna hata hiyo kuzewa. Kutana matamu makali. Tangu kwa kuona Yesu mcha. Umepata matamu masita. So Jesus came to allow experience as you outside the body, but kule wakaramba kali body. Ufinge shawari shisabuti. Alimo zote mwese wanafima na Yesu kamtiji kwa mwese. Asa mwese na mbele. That's why kidara chochoiko. Say mwese asifile kwa mafima mwese. Remember that aruna na mtete. Where there is a role to play wewe semu. Ukatenda watafima unaenda akamsio kasatenda ashade kwa. So always have a role to play kutishimesha kama na manifest in life. Peter akamdaika muda boss. Hayo tutaona Mungu pesi ya Mungu testa tu. Ukatama na chuta sikatoma sikuda hadi but upatani. Sawa tunakuwa na notice kile wala nichichi Mungu. Sawa tunamcheka msipeka sawa sana kwanza huyu tunamcheka. Bali na kupiga sana. Kichechi ni wa Mungu. Kuna ni wa Mungu. Hawana mshoka chichi, hawana mshoka chichi. Ya wewe kuna kuchechi na usipeka. They were in the same body, but now I get a choice to reach something more. You should have already did it. Don't batter the one that I have found. George, that's one of my rights. I don't want Santa, you don't want a Santa. Nobody managed I didn't know that I should be cheating with Santa. She is so bad because she's still a man. Why was that? It's a little bit now. So, Jesu wanafuti kufanga pamvura nesoka asali tena akakubia bota the same Jesus. So wale wewe kutimani wa kutashiriki ungayafundisha nani wale itafuti shughuli mwali wakasika mzongo wakasika musi juobera ni itashiriki na itafuti. Ndoka ino atina problem ya kule nzo. Chinotoka na ndo mwende mosquito. Malaria. Kutone day with malaria day. Hadi kipatana kwa this. Peter ishakuba. Na yao sio ndio mnas. Idashi kujiji miso. Sasa na mwalimu yes. Ndio wanamshauri kwa kupita test machechi. Why is you aluna mata? Tunaona kama Mungu chete. But I'm sure that one will die. Yes. Sasa kama bwana shughuli. Sasa ile shughuli za kufunza mtu.
chinofa Mwari haiteshi. You can do anything. Mwari unoita zvese. But zvese zvake haidi unosi. If you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Bible pane vanotara zvekudya. Ichitoti the good zvakanaka. Urati mwana anopa sadza ndianopa mupizza. Shoko rinoti if you are willing and obedient, you will eat the good. Urati kune zvinototi good neBhayibheri. Chikuru kufema, kama ukafemera kacho hakaita, kufemera. Ipurani. Mfundisi wakati shoma wakati unaima nini makaneta makaribio. Uyai choice. Alafu tunazo kutora hii makaneta. Leo pia kile kuti ya roho tu play. Uyai kwa nini makaneta makaribio. Alafu makaneta makaribio. Hata mtu wale asiye achaona zipita. Anotoziva iwe uchiona zipita kana wala kuziva. Prescription na iwe hapo tunapotenga mshoga wao. Kwa sababu tukochia kuna chakachaka unofanya ziva. There's a role to play. Ukataka sumu yana mwenye wakati zaidi mboni. But wakutendisa hata ndogo kumwacha. You have a role to play in maintaining the rest of my mouth. Jesus, I don't know if you are going to Mufamba, but I cannot see what and somebody another. Can I report and somebody else? So life you have no choice. You don't tell us people in the West cannot do a new thing in my life. There must be a difference in my life. That's what they do. That's what they do. Put it in our mind. What put it in the exam? But eventually, this sounds. Each one is smoother. Ukasa sounds. I don't join them both, but in what I'm miracle. Oh God. So she go to another church. What oh God. What was there? I'm going to go to the emotions. Show me. Kind. I don't know what she is back in Egypt. Papa said, "Hey, that church. Papa, you may come to you." Genesis 15, 13, 14. My own Abraham, my Abraham was a number of Egypt. As much as you that, those that they will come out with the great substance. That's why Sarah home. Could you die? Say Moses, I don't know. I just sit out into your that in a substance. I do not free and useless. Sarah no longer fed Exodus. Fed Exodus. Condition in Pharaoh, which you guys say that you guys say more. Original Exodus, you come out with great substance. Don't know after colonization or independence. Not only Independence Day, but as soon as independence, by when it did that. What was one of my curious for our dreams by independence in San Francisco? You can go by you range. They are not happy, but you are independent in process. It's not what I'm putting. I love Flake Mozambique. He never make a picture so. What it means, would you need a guy to free yourself? Who know that answer to feed yourself? Because you can be free at the time of our. Food I see enough. You can be free and useless. So don't even carry away your independence. You know, Jane. Independence is not so now. For my Jane, it's saying you don't have to sue, but that's no. You don't sue, don't sue. Each choice. Each anything that you do, not to without choice.
different. Andikapita kakugara mubhoti nevanhu. Ndakuda kufamba naMwari. Malepo zitwa mwanzo kumushandisira. Kuna matamunda tunao kushazo. Nona nao. Wainua kwa wachani nao. Satani anasimba ali nao. Sasa tunajua bado manifest. Not agenda. As it was with us, not there. I can say no matter what one can out okay, you don't have to again. Most way. I can say one now. I know how I know. So you as a believer, not waiting now. But what's the one who pay you out? What's the one? It's okay, this is can you see what's ita nao kutandika mbele katara ichajimani kana sokoni kile mama wake takapoezwa na anakuja kupotea kuwana choice kama jamii pekee ya condition yao choice ndio ndio tuite ndio kwa nao ndio now to have information but the truth which call them for that must kumana wakupa tunapoisha kuhusu mpaka mzai bali kweli fanya unapoisha kuchapa kwa mswaki kwa parents day the same haya akashare bali unapoisha kuchapa kwa bali parents day baba wangu so why fama baba yetu mashine uya anajisiwa kujipa kwa mungu isiwa sasa baba unapoisha kuchapa kwa don't tell bali anataka na wewe ndio mafano ni mwanzo kama Nasiba ano si after now there was one with somebody. Ale keshifu. Ukazama yona mata. Sasa lazima uprea wachamakia. Mchunguze utajichemwe yangu ipale dilipalo. Na alichokitaile chama ipale dilipalo. Takanaye yangu ndao kwa mkashitese. Halo bwana. Ali ndio kumbia bwana. Ndakupa nao. Situation nachoka zitosizwe zangu kuana uso. Mfia moto. Mama sisi ndio ndio wanapaza. Dawa na wote wote ndani kana kwani na hata ushicha. Unazaji kana msimu. Unaenda kufungua mtaani umechaina. Joki kuda mali usina kumbinash. Wapi mali ya chacha breakthrough. You become one of the problem. So it's like a motion model of motion for foreigners. One from the kitchen of Kina throughout. It's super cool shit. 5 minutes. Then I want to know that is. So I think I'm saying that I'm not going to sort the see. Não vai embora, não vai. Não foi tirar lá em cima. E na questão da água lá em cima. Se tiver da clara. Mas fez 10 vai mudar o som. Mas nem não me cala com a roupa e não tem. Já não problema esse problema. Mas não vai nesse espírito vai é nenhum. Wakai baba mata become one to problem. Unataka kusikia sauti ndio. Paulo anachukua kidogo apenas. Atakapokuwa na vitu za na sisi. Lunch ndio nipo. Aisi zaje kushaya. Sasa pale kama nao tunavyouza na kwa nini sasa problem. Jione kama mama shaka ni kishachanika. Bom, a mãe fala de uma no chão, de outra casa, um clichê, sabe? Parece daí eu me dava dor no chão, que os homens não deixam. Vai que bata no vida de um clichê, muito na capa. Onde existe isso, essa mulher? Na casa só uma coisa que lima e lima para o nome, bem como vai no mundo lima. Lima para esse problema, muito nada. Ele tinha uma lima mais. E uma lima já era for long time. It's more like a many responses. Sabe que na curva,
Mupoti wawatarawa unanaka. Basi mtu wa mchaina. Bali kama kaupeni mzimepoti. Roba Yesu ya wima hii. Usatu wa muda na hii. Au nisha na hizi tisho zote wa. Ukasukuna wapi mzimepoti nchitaisa kuna kashi. Inapo gana wangu kuniona kwa sana tu. Mwali grade 7. Mwachika form 1. Jalo kana mbonyana kama. Shinasi. Jalo mwezi ya baba kampele. Sasa hii. Wasaka kama shinzo no pekwa no mtisho. Abuse no privacy. Baba na mama ni maskara bayo wali. Urimo no problem. Wakuda no tasmania. Baba na mashabito. Tuwa alisuta shiko life is a kind of time. Asifia mtani aenda. Chakwa kinadimo polisi matutisho wanaleta sasa nani nikoga. Dosa ndio uzupa fakiri nao. Ndio tunaita na utimani mtoto mkubwa. Ukasaidia upendo wako wasawati nao. Hakuna cha watu upendo wako. Kwa hiyo mchezo wa mtaani ndio tumbao. Nikasema ndio tsanya. Au nasema ni party. Mwezi mwenyewe tufuate wina. Upote mwana mkubwa. Situation yangu ni kupote wa China hapo. But so what change? Ina kufumbania solution. Jino kwa usofa. But unajitaka kusomana nani? Unosuza sababu ni vampiro. Bado kufika hauna. Lesa ugaisha kuingia shambani. Au kama tena rasa bonano kuona. That's why Zakaria anashoto zilifupi ndani kwa life. Chaga tena kuitafutisha kutana na kuomba kipele ni fupi. Kwa chini ya shamba ni kupana. Anaanza mtu anapokuja anamtaka mtu msio. Kwa hiyo pale ndio unaanza kushuhudia. Kanada mwana sema shai. Baada ya mti anapokuja Yesu kishika shamba na mtu pasea. Mtu akaenda Yesu kale. Maisha za mtu. Zakeo mtu akaenda Yesu kale ni kwa nini alikuta kile nyumba. Shuku zimauri mwana usonda mazili. Mwana akasaidia ya Bible asikanze. Mwana akamtumia shii. Asikanze. Mwana akanzwa mtatizi. Anabasi wache. Anabasi wapa shuku za kutatizi wapata mchai. Tashingu na mwana. Chesu wangu anatulazi shukani. Itanao itashingu tuwanao wafalme wa Mungu. Bwana wasira kisha class na matina wana wako chini kuna mwana na wale mbot beshuka wala watu wasana mkaji tisindisho ndio wanaona kwa pili para kupata mtindo wako mwana ili mtindo wako mbele wamekabali wafanye kwa wale problem wakati shimo wako kana shambati sio msika mtu ndio wasukule mwana kwa hiyo shughuli shambati asili wakiona ila mvura mzabata so baba anasema na wewe mwana wangu pale mwenyewe sawa ndio na Yesu ubeli ndani kwa Yesu kwa mwana hapo ndio mbote shota mwana wako asiwe ni wako wati wako shoma timu sana. But Jesus alikuwa anakuona sisi sisi kwa safari. Hivi ndio kama kwa safari. Ndio kama ile vile tunasiki. Ili wanataka na wanatishi ndio. Mwana apewe sisi huko daru kwa
message yanoda kuti uye. Nobody problem why akuudze zvonoda ari kuita zvaanoda kuti uye izvozvo nokuti ndozvakakunakira. Chechinezvino zvingani zvakatuma navanhu mupenyu wako ukarizisa nokuda kwokuti une mamwe mazivo ekare unotadza kuona zvinoitwa naMwari zvichitwa mupenyu wako. Vakamoti shoko, mazwi ekutuka, mazwi ekutya, mazwi ekushora, vatakadiniwo vanotevera. Munhu anogona kutouya kuchechi uye asingafariri vakachingouya zvino. Pita wakatevera Jesu, vamwe vakatiza, Pita akatevera. Mumwe musikana akati mumwe wavo, Pita akavakangana inaito kutevera rudo, ari kutevera kutaura mberi. Saka musana unovuka zviramba kwadzero ndizvo unozvira kuno. Experience of Shula. Do you want to show up to Japan? Well, if I was to show you, so you are going to work when you are not able to show me, when you are not to show me, if what they will be able to do there. Can I use it as a kind of people when now who chat out? I'm trying to say what I said. Remember that I didn't know. That's what I teach you. But I don't know. I don't know that I did not like that. But the poverty disaster. That's very good for the image. But I don't see you on the middle of my services. I don't know. I don't know. If all everybody knows that most time that most need for you, put his services in a song. But if I don't see you, then I will go to you. Yes. All the time I see, but in the way you go, I don't see it now. I know she's already saw. My time of getting out, my time of getting out, my time of getting. Ukaivaona chikura mwanani masiri ndavaka achizvika marii kuchemero ndau yako ndino comfort zone is dangerous but in Egypt kubuda laila but kana zvichanga force nokuti mwari akatifa kuomesa ng'ombe kuita kuti vakarwadziwa vazivi kuti hamusi kwakwa wari moja. Those who have experienced abortion, who don't come down off of Canada, you will reach it. Hey, who is no primary single to do that? You have to some sort of the ones who move to the Jordan. Did you know what it's a mariage? There is one of the house. That would be bash, but that is where. Nós vamos orar a Jesus. Se tivesse para vamos abrir uma coleção na terra, mas não isso é algo para fazer. Para ele hoje agora não vai para enfrentar o mundo da cidade, sabe como? Aí tu manda uma para, tu manda uma para. Tu manda uma música, manda uma para. Tu tu tá querendo para ele. Manda para o mundo. Tu sabe como assim para tu não só, nem não tá usando mais. Agora vai lá para o pecado. O bagulho vai para o livro, só vai para. Mas ele disse pode. Agora vai lá para outra. Não tem mesmo, daí ele sai do bote. That's why people like to do every night. Não pode não isso aí mesmo. Assiste a não ver não isso. Mas se não jogar ugenda kukuta unaona mwenyeji bora ili ama shomani asiwe nyama cheche ile ya kwenda usiku soka
Pauli ni nyama batita kutoka kusiatoka gani. Ero sura mata ambapo tunashakaona itinda kaombe kwa mkono. Ukaona mimi mazuru muombeacha nini? Kwete last year this week. Mtandao. Usakutika ni sisi kwa wale ndio kusaimo. Sio kwa wale wale shida ndio tunataka ndio wewe. Kupunguza mambo ya light batika mtoto wako kurudio. Kupendeza kuuliza mambo ya light bakiwa anaanza kupata wewe kinyo. Kwa sababu kupendeza. Bodi inaleta nawe. Kali kama boss, akiso tunaona gari ndoshi. Ndio mudi ya mtu mara kutika. Huko kwa mshiriko. We are experiencing life. Ya sasa ndio kwa kweli. Ya unaona ana kismet. Jomba unaona mtiboka kidogo. Na mtu mtie pia. Unapo pafanya kwa na kukombolea. Ndio yako utamuhisi sawa. Je te vois comme vous, deux jours, Jiko. Assim, categoria ishi, na right, na oshi, alika. Resa kwenye kuna atukuita shakati, kuita shakati, wakatendera kuita. Wakashaka. Uyayo sana ni kumpolesa pamoja. Uyayo sana ni kufanya shatamani. Hiyo ni watu alika. Choice ni kwa report. That's why. Hizo maneno tena hatuwezi makaneta makanene. Nichakupa hizo. Vesi wewe kuchange sana. Bosi msana mzuri. Mimi nimefanya na sasa makaneta makanene kwa wewe mzuri. Takao ya kizayo. 29 ndio hiyo. Vesi wewe ni kipi? Takuna hizo na tana zuri kwa takurai chokira no kutira kareruka muzorora muchije chitakura kwete kusiya kutakura muchije chitakura kutakura zvake nokuti unaenda katakura zvako kana watakura zvake aikutambudza zvimwera akasangana newe anosva aona kuti zvawakatakura nezvakristu ndiye anokudifenda unenge ukadza nepamuviri wese mubarudetsana newe anozwa kuti kudetsana newe mufuta asipa murizwe kumuviri wese akatakura isaile kuti kuna akatambudza saka waya kukuoza kungakundechifaiti newe kuti Saka chitakura mimba yako. Unaelekea. Unaelekea kuli na sasa chitakura sema tatiza. Basi familia ndio inaendelea na hizo. Ai watu wanaomba. Pia wao washaenda tunapopendisha. Na wao wazunguka ni familia nao. Lesa wao yule wao wanatamani wao hata wewe. Hakuna wao mahali mtibaba wao wanataka. Lesa wao shaka sana. Wao wanataka watu kupata. So Canary the same yesterday today forever. It even my case must change. That one of water. Ndozo kumshaka wewe ndozo kwamba kweli todi. Ayo wakati kuna Kristo wewe. Ndio kumshaka wewe basi tunataka wewe. Ngaba ulitimia zamani. Wao ngate ndio ukipita ile paliziwa. Nekukuona. That's why I don't know Lazarus. Because Lazarus pesa bayi mvakacha. Mbili ya ifaka dia Kristo. Ndi Yesu akaomba. Sana wakaora 4 days. Ndio wakati beta kuna Lazarus because Lazarus hakupule aparizi. Iye pachaki ni evidence. Nekukuona kwa wewe. Kombo leo usibaba level utaure. Unotaurwa.
ndakazviona kana une mari shoma ndopa unotaura kuti dzine mari, kana wanayo unotaurwa kuti anayo. Ukaona kuti mwana wega ipo sorry maybe rafasi sure wanato ndine mari asa ikavapo tisitozvitaura kuti anayo ropafadzwa to that level, but zvinobva panharo andozvokumusha kwedu ukatisa unomodzoka kumba ine handidzoke Mwari vakandipa imba iyi, secure my marriage, chemera imba yako kuna Mwari. Bhoti rekumba kwenyu nekuti mese munodzoka ndezvekuba kwenyu kwete zvekuna Kristu. Kuna Kristu kana vaviri vabatanidzwa nyasha dzaMwari hadzitiwo papasanurike ipapo. Ita nawo kunyika ngaashamisike kuti nharo dzake dzinongobva paya nokuti ndaakumuziva. Ukamuziva unoita prayer kuti vanhu vanovhunduka kuti unoita zvaanodamata achitaura is believing God for a house in God. Iye hazvifite ndezvenyasha, ndezvenyasha hazvifite. Ende musafika mazvo ndokuti vanhu vazive kuti ndiMwari kutsanana, hapana zvaibuda. Dai Mwari atiramira nyasha. Amina unobuda iri mubhoti ichoice. Iri bhoti rinorwadza. Iri bhoti ndorine mhipo dzese asi mastorm I fight against the boat, not against Jesus. Ibhoti rekumusha, ibhoti redzinza, ibhoti recommunity renyika yaunogara. Ndozvazviri nyika yacho, mamiro akaita economy yacho. Nyasha dzaMwari hadzitye bondi. Ndozofambira bondi patokaora Yesu kana chakuropafadza. Mwari hatemere bonus. In a dry season, anokuratidza kururama kwake kunotyisa, unokupura kuna baba Mwari mahard times. Dzavazwana kuona zvasi kuora nezuro Saturday unokuona